vari kuramba futi vachabvuma. It's just a matter of time. Imimi hamuna chiri kukumisai. Handimiri. Alright. Vari kuramba futi kuti mwana asi wagretinen asi angabeke mwana vachabvuma futi. Alright. Vachabvuma. Vachabvuma. Plus I think ipapo you are right. Inanditi disabled and irreferable. It's just different able. Yeah, sure. Because munotoita zvese but in a different way. In a different way. Saka ndio zati zvanziswa nevanhu. Saka zvese zvandinoita bye. Ndozviitira to prove. Yeah. Uye ndozviitira kuti ndipinde muvanhu. Alright. Zvandinoita zvonyora pamafacebook zviya. Saizona ndibvera kungoona page rangu chingota zvakanzisa chete kana kungonyora ndatambudzika nechakati ndadii. Saizona hito. Zvausinganayi. Ndaita mbodzoka futi chinzi awo yananga ngoinzisa tsitsi kana ndiye chenhenza ndingoyema nzedzo nzisa tsitsi. Aiza. Ndakachinja ndikaemba rejiti lero vati anemusiyanza futi. Saka I believe in myself. And ndinotanga kuzvibhiliva. Saka chandinoita inini as long as ndangoti ichi chiright. Chine chiri right. Chiright. Asi comfortable nacho. Anangochisiya wongoti aizvandisida. Vanozvifarira vanouya. Wotojoina wotoita ndotoenda kumberi. Handiti. So support industry muri masupporters